andi usafunze wawa. Alright, Superstar Oliver Mtukudzi kama wakati siya Muswa 23 January 2019 kama kuma avenues uko abakazondradzikwa kumuchaka kwa Kasimbwi kumondoro hapo wakadeclare waka national hero Zorra Murugame Nzousa Manyanga. Alright, ngati pure mbere kani nerondo eduka tichi kurukura zveduka pana paka maringene mabasa au kuvarangarira ne kwakapfurana kuti chivaziva tichinzowoka mbiri yawo kuti zvakafamba sei kuna vamwe vanenge vasingazive ndo mukana wacho. Right, ndakamboita manza ekukurukura nemwana wa Mushakabvu Jordan Chataika zvanga dziri shamwari nashamwarika Oliver Mtukudzi na Jordan Chataika zvanga zviri shamwari nashamwarika tsika nditsikewo pakutakudzana banda uko renda regai tinzwe iye chikomana achitiudza iye ka Roni Chataika mwana wa Mushakabvu Jordan Chataika achipinda ka mudariro ane zvakare yemumanzi wakazovandudzwa naMushakabvu Oliver Mtukudzi. Manzi unonzi Seiko. Song yaka originatewa nababa vachirwara nemakumbo avo. Saka vaipulidha nemusiki wavo kuti Seiko kwavari kungorwara nemakumbo vachitadza kuita zvaita mumwezera ravo. Saka vaMtukudzi semunhu aiwira nababa vakazoivandudza ikazosvika payakasvika iko zvino. Asi tingati siso maridzirwa yaitwa na Mushakabvu Chataika ndiwo here mabudira yakazoita kana kuti ava vanga vatoivandudza? Vakazoivandudza vaisatu maspice nemagitara akawanda nekuti mudhara vakarova iri one guitar ne one voice. Nyewa zvako Oliver Mtukudzi akaisa one voice but zviridzwa zvawanda. Anditi kama isongana nasi inondibata zvikuru inondidzamira chaizvo ndichitasa nemarwariro aita mudhara Chataika. Jordan Chataika akamboka nziko Seiko. Ndinoti Seiko mwari wangu nai mwari Seiko mwari nai ko mwari Seiko mwari nai kwandiri chete Seiko mwari. Ndine mubvunzo kwauri nhasi mwari undiudze, ndoda kuti undiudze pandimirewo chaipo mwari ndiri mugwenga. Seiko mwari naye mwari baba Seiko mwari. Maria akakubvunza zviya Jesu aroverwa akati vadarireiko kuuraya muponesi, saka akati Seiko mwari naye mwari baba Seiko mwari. Ndine mubvunzo kwauri nhasi mwari undiudze, ndoda kuti undiudze chandakamirira chaicho, saka ndati Seiko mwari naye mwari baba Seiko mwari. Adamu akakubvunza zviya vana vake vauraya, akati vaviri chete zvanga zvauya Seiko, saka ndati Seiko mwari naye mwari baba Seiko mwari. Mozisi akakubvunza zviya vari mugwenga, akati tichasvika rini nyika yedu yechipikirwa, mwari tiri mugwenga. Seiko mwari naye mwari baba Seiko mwari. Makanzwa seya manotereka ndo kambo kanonziko Seiko kakazorowa zvakareka na Superstar Oliver Mtukudzi kambo kanonzi Seiko kamwe chete kaka. Ndoda kuti ndingoti turudwe mumbonzwa version yakazorwa na Oliver Mtukudzi.
National FM. Alright, amarate makanza do kambo kananziko seko kakatorwa ka kubva kuna eka Jordan Chataika right rikatinzi panapa iwo kanzo samanyanga vachitudza ka nezva tuku nezva yeka Jordan Chataika. Sa Jordan Chataika munhu andanga ndakusenza naye zvakati kuti kutanga kwangu kudzidza gitari ndakadzidza nziyo dza kuridza nziyo ndichiridza nziyo dzake. Munhu andanda kunyatsoziva mafungiro ake nemaitiro ake zvinouya hazvo asi gore rino racho ratipesanisa hatichazvinzwisisa kuti zvarevei sei zvanangana nana Gwenyambira vega. Anga ari munhu akuti anofundisa paunenge usingakwanisi paya anogona kuuya uchidza kuti chakati wakanganisa chakati chakadaizvo ende anga ari munhu anoteererawo zvinotaura vamwe kureva kuti kana nziyo dzake dzaanga atsikisa kwemakore mairi apfuura indina ndichitomuridzira magitari mamwe nevakomana vako maona. Saka munhu watata kutonyatsozivisisa kuti chinango chake chakadai munhu anga asina shanje ende munhu anga asinei nemunhu anga ari munhu weuzunzu anoda kuti kusekesa vanhu ndo wangu uri upenyu hwake chete. Ndakatanga kuvaziva pane makore chaiwo kangoti 78 here nokuti ndo wanga vari vaimbi chaiwo nguva iyoyo ndo wanga vari pamberi pedu. Saka ndo pandakatanga kuvaziva ipapo kusvika vakamboita nguva yavakambotiregerei kuridza asi munoziva kana uri Gwenyambira kana ukada kumbozvisakadzoka pavakazodzoka nguva yavanga vatiregerei ndo nguva yatakabva tazonyatsosenza test. Ishokada munotereka ndofunga manzwa paka matauriro azviri kuitwa naNzou Samanyanga kuti iwoka vanga vari tsika nditsikewo naiyeka Jordan Chataika vaiwirirana chaizvo kana Jordan Chataika nekudaro mangozunzirawo pakuti aiwaka yanga iri tsika nditsike uyezve vanga zvakakosha chose kuti vanhu kana muchiwirirana anzi unofanira kuteerera zviri kutaurwawo nemumwe anzi
munhu aikwanisa kukudzora kukuudza kuti aiwa apa wakanganisa. So nokudaro kana uchimbowanawo mukana wekuti unoteererawo zvinotaurwawo nemumwe zvinenge zviri zvinhu zvakanaka. Handiri mukuona kuti mimi vanoOliver Mtukudzi vanga vari vanhu vakuru chaizvo, asi aiwanawo mukana wekuti iye anoteerera zvinotaurwawo neumwe. So ndo zvinenge zvichidikana izvo. Munhu haufanira kungoita umbimbi ndoga kungozi inini ndini ndinoziva zvese. Aiwa, zvinenge zvisina kunaka izvozvo. Munhu unofanira kumbowanawo mukana wekuti iwo unoteererawo zvinotaurwawo nevamwe. Asi kune vamwe vanje izvozvo panenge pakatoipa. Anongoda kunzi iye ega ndiye anenge achingonzvikwa chete chete. Saka anzi vakashanda vakaita mabasa akawanda chaizvo. Regai tinzwe panapa vachipfuurira mberi Nzou Manyanga. Jordan Chataika ndakashanda naye. Ndichiridza gitara ndichimuridzira bass. Robert achimuridzira keyboard. Achita album rake. Album rake rakaita rainzi Jordan Chataika and the Time Wasters. Ndistoinzi ma-Time Wasters acho. Kantanzi tiri kupedza nguva kumubatsira tisingaite zvedu. Saka vangu ma-Time Wasters. Saka wangu munhu akati saka tiri ma-Time Wasters guys. But angoti asitadire band rinzi Time Wasters. Painge zvakareruka here kuti munhu angokuapproacha kuti ndiri kukumbira kuti uyo uzoshanda neni. Notikada kuzongorora kuti imimi vanhu vaiuya muchibatana navo ende imi muchikwanisa kudedzwa kuenda kwamwe. Sei zvazviri mazuva? Well, handingati zvanga zvakaoma but zvanga zvisingangoitwa. Saka pataizvita ipapo zvakatinakidzawo nokuti patakaridzira Jordan Chataika isusu takafara, takanakirwa nazvo kuti kunge zvinhu zvikutonakidza izvi. And pandakanyora rwiyo rwangu naSusan Mapfumo zvakanakidza. Vanhu ava vakatsamwa vari vanhu vanotevera vamwe vanoti vanhu varuzhinji nemusoziva matama. Rwiyo rwakafarirwa nevanhu kuti Mtukudzi naSusan Mapfumo. Ende ini newe ijana redu takasarudza kuimbira vanhu kuvaraidza naJames Mumbe. Vanhu vakari kufarira futi. Zvakangoratidza kuti hachisi chinhu zvakaipa kuimba tese. Tichiteedzera ipapo tiri kuona hazvina kuzombomira mamuri izvozvo zvekubatana nevamwe vaimbi zviri kufambira mune mberi zvakanaka. Muchirungu ichi hamusi kusarudza kuti ndevechidiki ava vakaita sei vari kungotanga muri kungopwanya zvimwe chete zvichingoenda zvakadaro muchibatana navo. Zvinotipei isiso kumhuri yeZimbabwe? Zvinongoratidza kuti vanhu kushanda pamwe chete hakuna kumboipa. Kushanda pamwe chete zvinotokuzirudza zvamunenge muchishanda zvacho. Mavanzo akapo Nzou Manyanga. Right, ndakazobvunza nini hanzvadzi yaJordan Chataika, asi tine urombo kuti vakatisiya iko zvino izvi vari pamungati apo kudomboshawa pamungati. Vanga vakaroorwa zvakareka kwamungati. Masisters vanga vakaroorwa nemabrothers ekwamungati vese. Mukoma nemunin'ina vakanoorwa zvakareka nemukoma wemunin'ina wekwamungati kudomboshawa ukoka. So ndakaita mhanza yekukurukura navo, asi tine urombo kuti Tete Moli Chataika vakatisiya, asi vaimba zvakareka namuchakabvu Jordan Chataika, vakamboshanda zvakareka naOliver Mtukudzi. So ndakavabvunza kuti makasangana sei? Vaizana naJordan ndiyazana navo, saka vaiita sekunge vanokocha kuti zvibude zvakanaka. Dzaishamwari dzaJordan, saka vaiti kana chida kunotsikisa ivo vauya kuti zvibude zvakanaka. Mafriends akanaka kwazvo. Nanhasi tino ukama wakanaka navo. Chete hatichakwanisa zvedu kuvaona sekuti tinenge tachinagona nokuti hatisi kunyatsoimbawo. Awanzwa kapo Tete Moli koapo pazonzi Time Wasters naOliver Mtukudzi. Tete Moli munopati kudi? Ipapa pakatirwadza zvakasara zvitiko tisingatomboziva kuti zvii zviri kuitika. Ndofunga sevanhu vakanga vatotenderawo zvamusoro nekufirwa tinomboziva kuti okumwe Time Wasters iroro rinongotirwadza. Hatizivi kuti akatsikisa Time Wasters ndiani, hatisi kutombozvifarira. Kuri kuti vanhu vaparidza zvongova yusi kana zvizva zvinoreva Time Wasters asi kutozvida. Dai zvakwanisa kubviswa kuti zvikwene pamwe taitotsvaga rimwe zita kuti vaiti Time Wasters, hatisi kurifarira. Kuita ngese zvinonzi maingoparadza ngwenya mamusiri serious. No, isi hatimbotamba nenguva nokuti takati chiimba tichitoimba tichirumbidza Mwari nemwoyo yedu yemukati.
yekuti vanonzwa vakomborerwe, vanokwanisa kuropafadzwa varopafadzwe, vanokwanisa kutoponeswa naizvozvo vaitirwe zvakanaka. Wadi hazvina kuafadza tete Moli izvozvo zvekuti hanzi time wasters. Kambo kacho kakarohwa nema-time wasters ndekanaka kaJordan Chataika. Oliver Mtukudzi airidza bass nekuita mabacking vocals. Mushakabvu Jordan vachishaura, Mushakabvu tete Moli varipo zvakare pamavocals. Ndoanzokurukura panapa namukoma Makwira Miti, Raphael Makwira Miti, vakamboshanda Leonard Dembo chaizvo kwenguva yakareba vachimuita samanager, vachimumaneja Leonard Dembo panguva yavo. Nokudaroka ndakambokurukura nawo semunhu zvekare aifamba achiwadzana nevaimbi vakasiyana siyana. Ndakambotaura nawo maringe nezvaOliver Mtukudzi. Chishoma kwatiri chikoro chaicho ndiza pane chimwe chikoro chokufunda kuti uite form 4 uzoona chikoro chimwe chaunoudzwa kuti unofanira kuti unge uchiita zvakati in life kuti unge uchisucceeda. We don't have that people now in magitare. For an example, if you see Oliver Mtukudzi akaridza magitare tichiri kuenda kuchikoro isisu he could not succeed. Aingogara paifridzi paka. He only succeeded pauya this woman who you angakumanager you I know the name. I'll remember that name. Right. There I manage Ivon Chaka Chaka. Anga road manager Ivon Chaka Chaka of South Africa. He approached us. Tinalina Dembo. Ananzi Debbie. Akaku manager. We said no, we can manage ourselves. That's what the answer I gave her. Ndo bagenda kuno then akavarana Mtukudzi ndo pakatanga kuzoti kune motikari yakanaka yekuti kune imba paka vakaimba kumadziva yeuswa iri paside akavaka kunotoni. Part of that studio akaitengeserwa naDebbie. Then from there they worked together nice. Ndiye akaita kuti anodvertise na UNN ana United Nation. Ndiye akachinjisa beat ya Oliver Mtukudzi. Debbie, she's very good, the engineer by profession. Magitari ndiye akachinjisa sound ya Oliver Mtukudzi. Why? Zvakanzi Oliver Mtukudzi kwatakuenda kuna UN ana United Nations chichi varungu vanda kunotamba music but they cannot dance to it. Akabva achinjiswa kuti ite songe jazz like kuti varungu they can suit that. You see, that's being professional now. Wakuudzwa nemunhu ari professional, you can make money kwese kwaunenge waenda, yet aimboita mari chete muno muZimbabwe. So he taught him that. So kumagitare kune problem. That man you mentioned, I know him very well, but you see he cannot be helped. Ndiye akafundisa half of magitare ese ari muno vanhu vese. Why? Hakuna munhu wamagitare anoappreciate zvaaitirwa newe. Hakuna. There's nobody. Ipapo manje takanoreka tine chikoro cheform 4 neform 6 but takanoreka kuno the experience like when that driver iwe ukadrive waka you must go to Bulawayo unofanira kuti ukotsire kana driver achikudriva zvakanaka. If you don't sleep, driver here is not a driver. It's not a driver. So that's what we fail now kumagitare. Manzo kapo Mr. Makwira Miti vachingunotipawo muono wavo maringe nenhau dzemagitare dzika. Right. Umwe akashanda na Oliver Mtukudzi vaiwadzana vaiwirirana ndi mukoma Clive Malunga. Rikaiti wanzo mukoma Clive Malunga vachipinda mudariro ndeumwe aiwadzana naye Oliver Mtukudzi. Zvakangofanana nestori yakaitika ya mukoma Oliver Mtukudzi. Mukoma Oliver Mtukudzi vaiuya kugwanisura nokuti mukoma Oliver Mtukudzi pavakazopedzisira vakuimba chiri mupoto paya zvanga zvazozodhakwa chaiko zvanga zvaomesesere ende kuoma. Saka vaiti sei muchidaro
vanhu vanga vasuduruka, saka vanga vachito vakauyawo kujenaguru festival vaitondikumbirawo kuti bamunini nanchikumbirawo kuti ndingaridzewo here ongondipawo mari yaunoita sei yaunokwanisa. Munhu akamira navo mukoma Oliver Mtukudzi akamira nawo paupenyu wandisingakanganwe ndiPiki Kasamba. Munhu iye wandataura anonzi Piki Kasamba iyeyi ndiye akamira namukoma Oliver Mtukudzi. Vamwe vasuduruka, vanhu vose kutiza vose kuti nyangari, Piki akaramba akamira. Saka Piki ndakamuti nemwoyo wangu nanhasi nepamberi paMwari ndakati munhu uyu ane mwoyo wakanaka. Saka mukoma vaiuya vongondita bamunini munongondipawo mari yamunokwanisa. Superstar anoti unondipa because ana mukoma Thomas vainditi varuda 10,000, ana John Chibadu varuda ma 10,000, ana Leonard Shakata varuda ma 10,000, ana Simon Chimbete varuda ma 10,000. Angari makomo asingakwiriki. Asi superstar. Asi mukoma Oliver vouya voti bamunini munongondipawo henyu yamunokwanisa. Ndo kuti munyatsoona kuti mukoma Oliver Mtukudzi vangasvika pamalevels ekutodzikira. Zvakazokwira hazvo pavakazosangana na Debbie. Saka imi pavakauya kwamuri tisati tasvika kuna Debbie koko, pavakauya kwamuri imi papo makavatambira sei? Kwanditi imi munozi ndimakatombonditumira imwe pikicha yacho yatakatobuda tiri pamwe chete takapfeka matisheti jena guru, masikipa akanzi jena guru, tumasatani tiri kuGwanzura Stadium iri pamaprofiles evanhu vakawanda, ndimakatonditumira nandatokanganwa. Iyoyo takabuda tiri takagara pamotikari yeZBC tichitonwa zvedu madrinks because Coca-Cola yaitipa almost kuma 40 to 50 macrates ekuti vaimbi vaite sezvo vanwe. Saka ndaiwana a lot of support. ZBC yaiuyawo nebroadcasting van, Radio 3 yana mukoma Admire vaibroadcastawo kachinguva imomo vachitaurawo nenyaya yevaimbi vozomira zvayo music yozoenda mberi. Manzo kapoka ndo mukoma Clive Malunga. Saka makashanda mese kusvika papi? Takashanda for a long time na mukoma Oliver. Muningina wavo angari close kwavari wavaiti muningina wavo ndi Clive Malunga, nokuti ndakamira navo munguva yekutambudzika. Zvanga zvakaoma, ini ndakamira navo mukoma pavanga vachitambudzika. Ndanga ndiripo ndichiona kuti mukoma tingavabatsire sei kuti zvinhu zviite. Asi pazvakazoitika kuti manje mukoma manje vakazotorwa naDebbie. Panguva iyoyo vaimanejwa naDebbie asati auya? Vaimbomanejwa nemunin'ina wavo Mushakabva akazoshayiwa, Robbie ndiye aimbova manager, but kumanager kwaaiita manje aimaneja zviye munoziva, handizive kuti hatidi kutaura nzvimbo dzimwe, but kumaneja kwekutadza chaiko. mukoma Robert wanga vachitadza kunyatsomaneja mukoma wavo zvakanaka. Nedambudziko redu futi rekuti kana munhu akanzi ndimaneja akanga ari kubata mari, musakangana kuti mukoma Oliver Mtukudzi wanga achingopinda pastage vopefoma vozongobvunza kuti kune munhu anenge ari. Saka isusu takawanzobata mari kuroora. Munhu mutema nyaya yekuroora hameno kuti akainzwa sei. Anobva atoti mari pane kuti mari yeinvestwe idzokere mubasa, isumudze nzvimbo, aite dzimba dzakawanda nemakambani, aite mahotera. Kuroora nekuroora. Saka muri kuerenga Malunga kuti isisi rudzi rwekwedu
tikangowana mari unongoona nekuwanda kwemhuri unongowana ona ndo munoperera marimo ndinoratidza kuti havachi saka mweya iwo ndakatoona kuti mweya wakadhakwa iwo saka ndozvazvina robi izvozvo manje ndo zvinobva zvadzikisa kuti nokuti time iyoyo zvimwe zvinombotikwireka musakangana kuti kumusic industry kana vaningina vangu vese vamuri kunzwa vari kubvira mazuva anaya vakarega kuvaka matendere panguva ino music yakaoma ivo vanenge vachifunga kuti zvicharamba zvakaita sei havazozva kuti kuri kune vamwe kuri kuti kunotorona vafana mudzimba izvozvi vasiri kurara izvo vari kupraktiza zvekuti mukoma amuliso kana todawo kutaurirai within 2 years toda kuzogara panapa muchanditaurira kuti kwanyuka imwe crop imwe ndo zviri nokuti zvinozoitika zviripo paupenyu ndezvokuti Mwari ndiwe munhu wese. Saka light parinouya pauri, shandisa mukana mwenje wavhenekera pauri kuti iwewe homwe yako izare, obva washandisa nemukana wacho mune zvakanaka. Kana vamwe vaimbi vandinonzwa kuti anenge ane mhuri yake, onzwa kuti akutoswera mumanyuzipepa achingobuda achitonzi ningi ane girlfriend. Vanhu vachitoti siyana negirlfriend, ita nangana nemhuri yako iwo. Kuchiko iwe uri kuita sei? Vanhu vachimutaurira but asingateereri. Ndipo munyatsoona kuti dhimoni rechipfambi ku area yemusic ririko, rinotoda kutonamata. Chimambaira chiri mpoto, dziri mpoto. Chimambaira chiri mpoto, andodyana niko. Chimambaira chiri mpoto, dziri mpoto. Chimambaira chiri mpoto, andodyana. Hanzi kuroora rudzi rwedu sisi wechitema, ukangoita kahomwe kakakuzvimba. Tumari. Ako inenge iripo. Hanzi vanoita vazhinji ndio vanopedza ndima. Pakaipa. Right. Abasira cheko baba maka abhema ni manzi zviri kufamba ereko iri seko TV yemusango amai maka vanofara ere akachibata chimuti chize nenunzi ari seko shila nenunzi pa Green Deal ipapo anzi tinaita kati kai naye Oliver Mtukudzi chinzwa nhorondo yake amanzwa kaka right hanzi pakaimba chiri mpota apa zvatodhakwa pati kakanetsa kakanofarirwa zvakananasu akambo chiri mpoto zvisina zvamotochereka umwe wakambo wadzana na Oliver Mtukudzi mukoma wangu aibva nepanotona apa akambo manager John Chibadura akamanager mapompofu iwo kamukoma Shakavu ku Columbus Makumbe vakazotisiya kuti tizorai murugara mukoma Columbus Makumbe patsaona yemotokari zvinorwadza chose. Rekati vanzwa chipinda mudare mukoma Makumbe Mshakabvu. Takaita 25 years na Oliver tichishupika mari kumagitari isingawaniki ameno paakazobaya. Unoziva inini I solve my problems are Oliver. Evening out your Robert. Nemukadzi aimba uya Florence avakarora naye band ndimi ndaitonga matara every day kuti yakukipa band yare kuzosvika Robert tu but munaigona keyboard uyakomana but aigona keyboard tisanyepirani vakomana munhu uya aizigonera muningina wa Oliver Robert azvigonera uyo kuzosvika ndasvika paextend yekunokuruka Chinks kubvisa Florence kunomupa Chinks penda hapana kwaraenda ndakanobvisa Florence ndikanopani Chinks Flo ndimaimbisirei kuna kwandiri ndiangari mukadzi wa Robert kuti saka kumenisa kuna Chinks kwapatsanura
ndaida kuvapatsanura kana ndakatobva vapatsanura kuzi uyanga saiti basa ndaenda kubasa uyu achingochingira achingopinda mubendi zvabendi afriends ochanga kana akazororwa murungu kugermany ka last time you are jail tomorrow you are fine today you are still the property of somebody friends vese rakaisa paipeka mabeking fokasoka yakapenya kondoka friends aitika niwi saka ndiyambofana nedhirika makaimba nomukanya futi timu rakazara ari kuaustralia asi Oliver ane vakadzi vanomubheka ka kubvira time yakabva ana Wini ana Tsingo ye vakazotera mashure vari kuimba wena vari kuimba vaya ana Tsingo ka vaimbira chibhoyi chechechi ava vane kamwe kakunyatsoita zvinhu zviite right you would find kuti varume kwatakabva you see like I said to you chinhu chese chawaita in life is a maximum effort napane chanasingasema hanzi chinhu chose chaunenge waisa na mshakabvuma kumbe hanzi isa maximum effort kuti zvikunge zvichikubatsira ramangwana right regai tinzwepo kubva kuna mukoma Clive Malungu achitiudza kuti Tuku zvakasangana sei na Derby. Vakazoita rombo rakanaka ndobva vasangana naDerby. Derby akati Derby achigara kuEmerald Hill akati ndinogona kukubatsirai mukoma Oliver Mtukudzi kukusimudzirai because Derby aingoriwo munhu aitambudzikawo murungu paiuya ana Minston Roots aitobatsirawo kana kutosunga stage chaiyo achitobatsirawo ndo vanhu vakaita kuti Bond Boys idzike. Ana Derby yavo ndo vakauraya Bond Boys. Hey, mukoma Oliver Mtukudzi pandakashanda navo ndakati nini kuna Sam Matauri, Sam enda unotaurira mukoma Oliver Mtukudzi kuti munhu ari kuva manager uyu ngavangwarire nekuti itsotsi rekupedzisira anonzi Derby Medical Full. Ndakatonetsana naye ndakamuendesa kukoti through malawyers angu ana Madzivanzira and Partners. Kwanga kuchi uya achitotanga kutoita lawyer uyu Fortune Chasi MP wenyu akazobva uyu anga ari kuMadzivanzira and Partners anotogona kuita chapupu changu ye Fortune Chasi MP Fortune Chasi. Vanga vatora imba ya David Mankaba ipaRoma Kota iye Derby panga pachirwara David Mankaba akarwara because ndo time yakauya chirwere che AIDS ichochi. Saka mishonga yanga ichinetsa kuwanika ipapo ndo paka Derby ndobva bata ruoko rwa David Mankaba ndobva amusainisa achirwara kudaro because yanga atenga flat anga kutonopedzisa kubhadhara flat rake paRoma Kota ndobva amusainisa zvikanzi ndiye Derby ndiye executor we-state we-flat iri. Saka Jona Mutume weSisonke aimbori kupaita bypass ndiye akazouya nemunin'ina wa David Mankaba ndiri munakaguvi paofisi yangu grassroots zvikanzi uyu Innocent munin'ina wa David Mankaba atorara mukuStokes aendeswa naDerby. Ari kurambidzwa kuti aende kuflatire mukoma wake kuRoma Court. Ndakati ndobva nditsanangura story yese ndakutsanangura yaiya. Ndakati alright ndine padhuze pangu panapa anditi mozoti ana Madzivanzira wangu ari next to Fidelity Tower ini ndiri muna kaguvisa padhuze walking distance tobva ndangotenderera vanenda pana Madzivanzira ndikati zvikanzi rega itiite nyaya kunotarisa signature iri passport ya David Mankaba original signature kuzonotarisa iyi manje yakazosainwa zvikanzaiwa ndobva manje lawyer amadzivanzira ndobva vati no
ko iye Devi haana here hama, haana amai. Ndobva pazoonekwa kuti amai vaDavid Mankaba vari kugweru, asi vakaroorwa ndistepfather zvake baba waDavid Mankaba vanga vakashaya. Saka zvikanzi ko iye David Mankaba haana here mwana. Ndobva aonekwa kuti pane mwana ari panonzi Louis. Zvikanzi ko ingowani masutu aDavid nemawardrobe nechi nebhutsu zvese zvirimo, hapana kana chinhu changa chatorwa nevabereki vaDavid kubva pazvinhu zvese zvanga zvatorwa naDebbie. Saka ndobva akurendesa mumba mwewo, akurendesa naro Dhamandaza. Mwazi vakanga vakumboita mafestival kugwanzura kuya. Saka ini ndatoendawo kunosainawo ndichita ndikukumbirawo nanchidawo kuti ndinoperformawo kugwanzura uku pafestival. Ndapinda muRoma Court Way, ndobva ndazoudzwa nemumwe munhu zvikanzi property yese uri kuona David Mankaba haisati yatorwa, haina kutorwa property. Ndakati hama dzake hadzina kuwana access. Debbie ndiyato radio yaDebbie yekutanga yakanakisisa yanga iri yaDavid yaakatobva nayo kuUK, ndoyairidza kumba kwake kuEmerald Hill uko. Saka mukati chii? Ndobva yaenda kucourt. Ndobva Debbie aruza nyaya. Ndobva vabereki vaDavid stepfather na amai vake ndobva vauya, ndobva vapiwa zvinhu, ndobva vaisa mbatya dzavo mutrain because vanga vasina mari yekuhaya motikari. Ndobva vaisa mbatya dzaDavid dzese, mawardrobe nembatya dzake, panga pasina kana one chinhu chavanga vatora. Saka akazovatsvaga vabereki vacho kuti uyai ndiani imi mushure mekunge maenda kunobatanidzana loya. Musakanganuka kuti Innocent wekurara muningino wacho karipo anoridza base foot. Vaningina vacho vese vaDevi vairidza chi, Innocent akazoshaya vanoridza futi base. One wacho ari kustates izvezvi anoridza futi chi base foot. Ende musakangano kuti hama yavo futika uyu wese sonke Jona anotoziva ndiye auya achiti ngatimbotraya mukoma Clive pamwe anogona kutibatsira. Ndobva yaenda kukoti nyaya yedu. Debbie ndobva achiwa nenyaya, ndobva wapuhwa property yemwana wavo. Ndobva pazoonekwa kuti Debbie angasina aitambudzika uye Debbie Metcalf. Ndobva azotora ndobva pazoonekwa kuti kwakazoita chikwere tanga singabhadhare mari yachanga chasara kuBeverly Building Society cheflat kuti ipere. Aitora mari achidya nekuti aizota zvi zvangu. Yes. Saka amadzanzira vakati panapa zvotoita vabereki ka paita chikwere, paita makore uyu asiri kubhadhara rent. Saka uku vanenge vachiisa interest kuBeverly. Saka zvotoita taakutotengesa flat, tokupai change, takatengesa flat ka mari yasara toisa maakaunti yaLouis mwana waDavid. Ndo zvatingatoiti panguva ino yekuti tichitaura kuti ichibhadharika. Tarisai mone makore esa Debbie aingotora mari achiita sei mapanzwa kapo pakazopindura ka mukoma Clive Malunga kununura ka ana David Mankaba. Right. Hunu waDebbie naClive. Ndo zvandakanotaurira semataure, ndakati mukadzi uyu akumaneja mukoma Oliver Mtukudzi. She is a very dangerous woman. Kura kuti ana Semu anga asingazive side here. Kana kurimba. Aiwa, chinoinetsa checho vanhu vangotanzi Clive anonetsa. Clive muzive. Mainetsera idzo maraitsa. Hanzi. Saka pakabatana mukoma Oliver, Debbie akabva aita kuti ukama hwangu namukoma Oliver ubva wakatwa kana kujena guru festival ndobva vatokata
kuita make sure kuti ukama hwangu namukoma Oliver Mtukudzi ari kuziziva kuti ndichamutaurira, saka ini ndakanotaurira Sam. Makaona tine ukwakuchaende mukoma kana kutaura nini vachatotaura nini mukoma vachataura amuchapuwi mukana kana aingounzwa zvakanaka ende zvichitakasangana naClive achitounzwa unzi Clive usatoenda unoridza but iwo mukoma wakangano mukoma wakangano kuti ndakamira navo panguva yese paye mukoma ndimi nhasi mukati kuna Sam ndakati Sam ende unovataurira mukadzi uyu danger mukadzi uyu Sam manje aida dzvene ndobva arega kuvataurira because Sam anga achitoa aida umanager iwo wanga una Debbie achida kunziwo akanaka nemurungu because Debbie anogona kubata kukutaurira zvaunoda kuita sekunzwa saka Sam akati ano kwandingaende kwaClive kwaDebbie handisi kudya kwaClive tobvaendawo saka ndakati ini nyaya yangu handimire mukoma ndoda kuvabatsira, ndoda kuti kana zvazonetsaka vazonditondera kuti munin'ina wavo akataura chokwadi. Ndobva ndaenda kunoona Friday Mbirimi kuuniversity, achiri kuuniversity. Ndakati Friday imimi fambai panapa kubva pauniversity kuenda paEmerald paye because papa practice mu garage ra Debbie ku Emerald Hill. Ane imba zvako. Asi vasatoenda kuno pakari paye. Ndakati endai munomutaurira kuti munhu ari kudhila naye akaita zozo, ndakamutora ndakamuendesa kukoti. Munhu iye ari danger, ndiye akaita kuti Bundu Boys iparare. Akatora PA yeBundu Boys, haina kuzopiwa Bundu, vakomana veBundu Boys havana kuzoiona PA. Ndo yainzi Frontline, andi maiona painzi Tuku and Frontline Studios. Frontline yacho kando PA yeBundu Boys. Andimo saka Bundu Boys nanhasi PA iyo yakatsakatika, yakatonyura. Imba futi ku UK yakaita se yakanyura. Saka ndakati mukoma enda munombo zvikanzano Oliver ishamwari yani yangu chaiyo. Saka iwe don't worry. Ndobva waenda mukoma Friday Mbirimi. Ndobva wazondoona zvikanzi baba munini scandal. Hanzi mukoma Oliver Mtukudzi vakubuda kubva pariesau Debbie vataimira manje. Hanzi vakubuda vese namukoma Friday akaenda iko ndobva angosviko ndobva vakubuda vese manje Oliver Mtukudzi namukoma Friday Mbirimi vakubuda ishamwari neshamwari ka. Ndobva bvadaizwa Oliver, please can you come back? Wakanganwa kusaina mapepa PAC because vaihaya PAC team mazuva acho, vachihaya futi vachitenga vachibhadhara mari yemaposters nemunhu wekuisa maposters. Saka vanga vakavhura joint account yainzi Tuku neFrontline zvakadai. Saka mukoma Mbirimi ndobva wanditi muning'ina zvandakaona zvakaipa. Ndobva ndazoona kuti mukoma Oliver Mtukudzi vakaenda kunosaina cheki isina kutombonyorwa kunzi apa pari kunobhadharwa mari. Ndobva vasaina. Uyo anozosara achiita zvaanoda nayo. Ndosaka makaona mukoma Oliver Mtukudzi nyaya yaDebbie havana kuda kuitaura nokuti kungotiwo chitekedza mukoma vakazotungamira. Asi dai vangu vari vapenyu kana Piki makamubvunza izvezvi, kana Sam mataure, kana Friday Mbirimi makamubvunza, achakutaurirai kuti Clive nyaya iyi akaitaura. Ndo externalize mari yese iya manje yanga iri mujoint account iya achiendesa kuSouth Africa. Imimi munomu ndobva kuti imimi Oliver Mtukudzi akatenga imba kupi kuSouth Africa. Yanga isiri imba yake kuSentonia. Yanga iri yaDebbie. Aitonogara mucottage yaDebbie ipo paya. Aigara mucottage yaDebbie. Vanhu vakati Oliver Mtukudzi apenga akanotenga imwe imba kupi kuSouth Africa. Aiwa Debbie akaexternalize. Oliver Mtukudzi paakazozvidiscover kuti hapana chake, that was too late. Munhu angaenda nenyika. Ndo pamakazoona kocha izoitika kuti ivo vapa vari pamusoro
vobva vaita pathways namanager ari kuvaendesa. Iwe uri pamusoro. Pamusoro Because pathways unofanira wakana wapasi. Sezvo akaita nemunin'ina wake. Akuona kuti akuita pathways. Muri pamusoro. Reason yacho makambozoinzwa here? Haina kutaurwa. Nokuti mukoma vakanyara mukoma kuti munin'ina akandonditaurira. Andimona. Saka ndakatraya nepandinokwanisa pese kuti ndivabatsire mukoma mari isaende. Mukoma kuridza kwavakaita nembiri yavakaita kuti vazodeclarewa izvozvizvi hazvizvi zvefani. Debbie akabva aunganidza varungu vese kuti Debbie mwana wake musikana akazozvara mwana izvezvi mwana wake akaroorwa izvo akachata akatumidzirwa zita rekuti Tuku. Mwana waDebbie izve muzukuru waDebbie anonzi Tuku izvezvi. Kozoti Keith Ferguson mamuziva kaweilanga. Kozoti Steve Dyer wemaboso anga akatenderedzwa Oliver Mtukudzi maiwe. Ende inini time yandakaenda kuSouth Africa ndichinoonana neSoul Brothers because musakanga ndakamborekodha neTusk Music Company yanga iri Undergalo ndokwairekodha for Soul Brothers. Ndakasangana na Hugh Masekela ikoko vachitontaura kuti young man, Oliver Mtukudzi is big here. Is big. Say big wangoona Oliver Mtukudzi kuSouth Africa wakafanana newaTish Matazi. Pandakasvika muSouth Africa, Tish ari kuSouth Africa. Shanzi Tish, you're talking about Tish. Tish is a man of the moment. Is big. Tish akabata South Africa akaisa muruoko. Shwa ndiri kutokuta ini ndaenda kuSouth Africa ndanetsa negrama. Ndokwandakati muri kundibira. Saka ndada unorekodha kuTusk. Tusk yanga iri Undergalo. Ndopandakasangana neFour Brothers. Andimona. Saka muri kuona mafambiro acho ana semu havana kubatsira mukoma. Dai vangwari vamwe kungovati ko tanzwa munin'ina wenyu anongotaurisa uyu. Ko mukoma anzi pane zvinhu zvakamboitika zvakati. Because andimuri kuona nyaya mutiri kutaura kai. Inyaya inogona kuewa pamhepo mumwe munhu akaendeswa kukota akasungwa nenyaya yedeformation. Muruziva izvozvo. Saka handitaure zvinhu zvekuti munhu anouya mangwana onditi titaurire nyaya yekuti because nyaya ndiri kukutaurira yamadzivanzira fairi racho ritoripo. Iye madzivanzira atoripo. Fortune Chasa achitoripo. Nyaya anoiziva. Ende vanin'ina vaDavid Mangaba naiye Louis mwana waDavid Mangaba nyaya anoita sei namai vaDavid Mangaba vari kugweru nyaya iyi vanoita sei vanoiziva. Saka ndobva ndoku mukoma Oliver Mtukudzi vakazotisiya asi mafambiro ezvinhu dzimwe nguva dzidza kuteerera ozosara uchiasesa wega. Usatore zvimiti woita sei ovhara nzeve uchasangana nemwe munhu ari ngoda ngokutaurira kungoti mwana wamai yangu nanchikumbirawo kuti utarisa. Maona kapo pakafira tsoro right ko pana Pikika Samba apa. Inini Pikika ishamwari yangu. Saka ina handidi kumutaurira. Ndoda kuti Piki auye azouya kwamuri azvitaurire arichi ega asi kufungira ndakutaura zvekufungidzira. Zvanachitaura zvamukoma zvese this is a true mafacts chaiyo. Zvamukoma zvaPiki shamwari yangu my personal friend ndofunga pane kurwadziwa kunyunyuta nokuti Piki musakangana kuti ndiye akamira navo akatozombopedzera akutoridza madhiramu futi Piki akamboridza madhiramu but akaridza madhiramu ngakuti ngoma irambe ichiita sei ichienderera mberi.
Utombomira kuenda pa stage jamba saka manje zvino pazvinokwira paya ozoona pamwe vamwe vanhu vasina kutombocontributa vatouya nezuro vakutotengerwa dzimba vamwe vari kutobenefita vakutoitirwa zvakanaka iwewe pamwe uri kugara mumbare umu mupamba pababa ndototi ndiitirewo akomana ungonzi ashamwana ndichakutoraiwo nemukadzi wako mumbobhururuka mumboenda kuVictoria Falls mumbonoitawo mvura muchitenderera henyu muVictoria Falls odzoka opinda futi kujecha kuyawo zvichaita hazviti sa iwe unenge uchiona uri munhu kaka ndiri kutaura mafungiro angu Piki semunhu anga ari very loyal kudaro ndoda kuti azvitaurire manzo apo vachitaura mushure monge ndavabvunza kuti sekuziva kwenyu mipiki se akaregedza kwaOliver Mtukudze because ini ngomapiki pandakavakumbira kuti ndada kuti ndimbotaura nema ngomapiki vakatsika havana kuda kuti wawe tinge tichikurukura asi zvino ndiye umwe munhu pandakazongokwanisa kutaura nayo inini musi werufu kuNorway kunotonuko ndopandakataura navo vachitochema ndopandakakwanisa kutaura nawo inzwai apa zvavakataura. Magadi muri eZimbabwe kumativi mana ose enyika kwamuri. Zita rangu ndoitwa Piki Kasamba. Ndini ndakashanda naMtukudze for 26 years, yes, from 1981 kusvika 2007. NaMtukudze takashanda hedu zvakanaka stereki. Pari nhasi mukoma wangu andisiya, tiri kuchema gamba redu, nyika yose, Afrika yose, nemativi mana ose enyika dzakatikomberedza. Ndoda kutendawo mukoma wangu neruzivo rwawakandipa nekundichengeta kwaakandiita kusvika munguva yaasiyana nesu. Ndikuzwa kurwadzikana hama nekuti inini ndasiyiwa pachena ndemukoma wangu wandaigara naye. Namukoma wangu Oliver ndikuti afambe zvakanaka, umutenda nerudo rwaindipa nekundichengetedza kwaakandiita kusvika panguva yazoshaya. Aino kuti mukoma wangu aindida, ini ndaimudawo. Saka ndoti kuna mukoma Oliver mufambe zvakanaka, tozoonana kana Mwari ada. I love you. I'm going to miss you, my brother. Thank you. Manzo pa mukoma Piki Kasamba ndo pandakakwanisa kutaura nawe papa. Asi kumwe kweso kuda kuedza kuti ndivabate nditaure nawo nanhasi pakatoipa vabatike zvokuti ungakwanise kutaura nawo. Asi aiwa zvinoitika mukurarama imomo nekuti ndada kunyatsa kunzwisisa kuti chokwadi here kuti kusiya kwavo vakasiya sei, pane kubatikana here. Because mukoma Piki zvavakaita vangoti Oliver Mtukudze zvichifaya papa vangoti handichadi, toda kumbozorora. So vanhu vakawanda vakawa nemubvunzo zvakavabata kuti makambona mimi munhu anoti zvichifaya obva ngoti inini ndakuregedza handinogona. Saka vazhinji taida kunyatsa kunzwisisa ipo kuti sei zvakafamba sei ipapa pakuzodzimara kuti vangoti haiwa inini handichada. Ndopatida kuti tinyatsokupa nzwisisa ipapo, right? Saka regai panapa tinzwe mashoko kubva kuna mukoma Clive tichipfuurira mberi. Pakabatana mukoma Oliver, Dhebhe akabva aita kuti ukama hwangu namukoma Oliver ubva hwakatwa. Kana kujena guru festival ndobva vatokata kuita make sure kuti ukama hwangu namukoma Oliver Mtukudze ari kuziziva ndichamutaurira. Saka ini ndakanotaurira Sam. Makaona tine kwakuchaende mukoma hachadi kana kutaura neni havachatotaura neni. Mukoma hachataura, hamuchapuwi mukana kana ndembirimika kuti mukoma wako vanyura
vari kusaina macheka ari blank mari yese. Ndosaka muri kuona mukoma Oliver vakabva mungosiyana naDebbie, ndipo pane nyaya mari yakaexternalizwa. Mukoma Oliver ndo vaifanira kuita one of the richest musicians munyika muno muzvisati zvamboonekwa, zvokuti pavanga vari hapasiripo pavaifanira. Kana mukoma Thomas havana kusvika palevel iyo. Mukoma Oliver Mtukudzi wakabuda paBBC, Al Jazeera, CNN. Mukoma Thomas ndipapa wambobuda paCNN. Nditaurirei mimi vakabuda kana kuna Namibia kwese mama. Mukoma Oliver wanga itori big kuSouth Africa. Kusvikira vafa vaimbi vese vairwirana kuda kuimba naMukoma Oliver Mtukudzi. Nokuti varungu ndo vanga vatengesa Oliver Mtukudzi, ndo vanga vari panyanga. Saka vakaona kuti imombe yekukama iyo ndobva vatengeserana kuti shamwari ngati ndo vanga vachitonga kavarungu musakanganwa. Ndo vari pamusoro vane zvigaro. Saka Debbie akaenda kune vamwe vake kuti kunana Channel O kuya kuti mimi akomana pushai muno kwakuenda kuEngland kuya kwese kwaenda zvakangofanana neni. Handiti nini managing director wangu muJapanese makatarisa mbiri nejena guru izvi kuAsia uku Japan danger. Why? Pamusana paamai ava vari kutipusha. Amai ava kana vasipo jena guru haimire yakuendeki ndiwani unonge uchienda uchitaura chirudzi. Izvo tiri kuenda kuKorea, kuChina, kuTaiwan, kuJapan, unoenda uchitaura chiipapa. Saka ipapa akatadza kutamba tsoro yake zvakaita sei zvakanaka kutiwo kana uyo achitoro 2 cents yake iye utorawo 2 cents yake. Nokuti ana zvanga Debbie anga akangwara aripi izvozvo ari kuSouth Africa pamuimba yake zviri kufamba ende nemacommemorations haasi kumira kuita atuku mamupedza manje achiri kungomazivira ndati imwe property yese yatuku achingori nayo yose iyo yakaita yaOliver Mtukudzi yakaita ana Oliver Mtukudzi ndo yaari kutengesa ari muSouth Africa. Ndiye ari kubenefita darika muri yake muri yaOliver Mtukudzi. Kama kabvunza amai guru wangu izvo zvamai guru Daisy vachakutaurirai kuti zveshuwa zvekutaura baba munini Clive ndezveshuwa. Hapana mari chaiyo, hapana mari svino wangatopowa 2 cents asi 100 yese iri kuenda iri overseas yese iri kuenda kwaari because ari kuti ndini nanga ndiri manager. Saka ndini muridzi wefranchise yese, ndini muridzi weimba yese. ya apakaipa right regai tinzwe panapa. Regai tinzopana paSuperstar Oliver Mtukudzi vachitsanangura nezvaJames Chimombe anga ari shamwari. Ndo shamwari yangu munana Gwenyambira. Nokuti twaironga aindiudza washamwari apa ndiri kutongoronga yakadai kana kuronga nziyo idzodzi yaiuya tichibatsirana noavagadzirisa vakadai apa ngatidai. Ndine zvangu zvinenge zvichindinetsawo tinongotaudzana tichiyamurana kusvikira ndingangoti ndesitega takaikwanisa kuita duet muZimbabwe munomu. Nziyo yakaimbwa nevaimbi vairi vanobva muzvikwata zvakasiyana. Zvinoratidza kuwirirana kwatanga tiri ndizvozvo. Nokuti chisungo chatakaita chisina kumuti tine chinangwa chekuti toda mari kana taida kungoratidza vamwe kuti no tinofanira kungosenza pamwe chete sevanhu vakabatana. naJames takazivana achiri kuridza navamapfumo muAcid Band.
zvezvokungoti anoridzawo mbira ndinoridzawo mbira zvezvo kwakungowerana. Ushamwari hwakazonyatsosimbisisa nekufamba kwatakaita nguva aane OK Success. Ndopatakatanga kuzonyatsogara pasi tikaona ropa redapindirana takunyatsonzwanana. Ukama husiri hwekuridza magitari tatoasha yatinzositi kuti remangwana ravo mafungiro avaita panguva yayo kuti ramangwana ravo vaifunga kuzoita sei kumatungo. Ramangwana rangu chinangwa chando choda kuona mabhendi echidiki achibudirira kwete kuti aite maitiro atakaita isu. Ndinenge chida kuti atangewo ari pakakwirira kupfuura patakatangira isusu, nokuti isusu taako isu patakatanga kwangu kusina ari kuangatibatsire, but isu vechikuru taako seni Thomas Mapfumo ana Zax Manatsa tinokwanisa kuvayamura vechidika kuti vazive kuti pakati apaitwa zvakaita havana chavanazomboziva asi zvakaoma kuti isusu tingobatsira anenge akagarira maoko. Ndopamufananidzo sevafana ava vepenga udzoke handingati ndakagadzira tarenda ravo rekuti vagone kuita izvi. Ayo vanhu vandakaona vachigonana kudhara, asi kungovaratidza nzira yekuzviita kuti apa munofamba makadai, apa munofamba makadai, mukaona magumburwa apa munodai chete. Hanzi naOliver Mtukudzi kwanzi vakomana vepinga udzoke handisiri ndakavadzidzisa magitari ini, asi ndakatoona vaine tarenda ravo ndikangovaratidza nzira. Ichokwadi here timbonzwa kubva kuna mukoma Josephat Somaji? Nekudaro takabatsirwa zvakare namukoma Oliver Mtukudzi kusimudzirwa kuzi pakatanga kambani yakati rekodha yakaisa mukoma Mtukudzi pamberi vachitarisa magrupu angakwanise kurekodha. Ndo vakauya vakaona zvataita, vakaona kuti vana ava vanodzidzisika, ndobva vatitora, ndobva vatipa pekupracticera pakanaka. Saka vatipa kudaro ndobva tatanga kutosimukira kuziva kuti tichazorekodha, tazorekodha zvaibva nekuna mukoma Oliver Mtukudzi vachibatsirana naRay Makama. Ndozati mukoma wangu Kandiero Father Kandiero iko kumarondera vakanzwa penga udzoke, so vanobva vanzwa mwoyo wavo kakunyentseuka right. Panhau dzema-international tours zvakabatsirei timbonzwa kaSuperstar Oliver Mtukudzi? Ndinozvikuridzira nokuti zvinoita kuti isu tizikanwe kwatisingazikanwe. Magrupu anobva munomu kana zvikwata zvinobuda munomu zvichienda mhiri uko kunoshambadza hunhu hwedu kunoku handone chakaipa ini. Handina kumbenge ndichifungira kuti ndozera ratiri kumhiri ikoko, ndaitofunga kuti zvichanosvikonetsa zvinezvi, izvi zvinosvikozvishuba izvi, asi ndakaona vari vanhu vanga vatori neruzivo nekudhara kuti takamira takati mukuti. Saka handiro zera randaifungira kuti tiri, ndakatosvikoshama nekuona uwando hwevanhu vaiuya kuzotikokera kuzotiona maona. Zvinofadza chaizvo zvokuti dai kuri kunzi tinokwanisa kutakurawo mhomu povhedi yemuno muZimbabwe ichienda ichinoona kuti tiri kuita zvipi mumhiri imomo, handifunga kuti pane vaitishora maningi. Ndotenda nokuti vateereri ndo vanotitsigira kuti ndikwanise kuwana mukana wekuya ndichizotaura panapa pamusana pavo vateereri kuti ndo vanotitsigira, ndo vanogadzira Oliver Mtukudzi. Manzwa pa mashoko ekutenda kubva kuna Superstar Oliver Mtukudzi right. Pakazoita umwe muimbi anonzi Mono Mkundu akabatana naOliver Mtukudzi akajoina naOliver Mtukudzi. Zvakasangana sei naMono Mkundu? Akafonerwa musi weMonday 3 February 2003 namanager watuko achiti can we have a meeting newe but kumeeting kwacho wayane gitari. Saka ndaenda meeting kwacho vandazodiscover kuti yanga iri audition wanga achitsvaga guitarist. Saka pandakasvikako vanoona bhendi rese ririko vandishedza muofisi vatsana kuti guitarist wedu ari kurwara, saka takanzwa kuti unoridza gitare bla bla bla.
saka taida kuti tishande tese. Ndiani gitarista airwara? Ainzi Pilani Dube. Airidza chiwe? Airidza lead guitar. Saka ndiakaridza vese vana Todini, vana Dande vese ndiakaridza. Saka panga arwara manje saka pane matours aida kuita. Saka tuzanzwadisa manje saka wangoti saka toita sei manje kuti toita sei kumatours. Saka vati ngatitsvage mumwe guitarist. Saka vese wakabvunza vese vangoti tsvage anonzi munhu. Saka tukakamhenga ndoona ndichidzidzisa kuPrince Edward guitar because pane paifanira kunobhekwa nechikoro chePrince Edward. Saka akasvika ndichidzidzisa vana magitara ake so pakangoimpresswa but hatina kutaura tese. Saka mupfungwa makaitaura kuti ndikashaya anonzi munhu wacho ndichatsvaga ticha wekuPrince Edward asi mazoti munhu mumwe. Saka pakazotoona ndikashaya munhu ndotora ticha wekuPrince Edward. Pakazotoona ndiwe wacho patangowirirana zviri patangoshanda tese. So makapinda mustudio mukatombotsikisa naye? Natiri kutakatsikisa ndokumamba damba refanokwana 4 kana 5. Pane tsiyo ndoyatakatanga kutsikisa tese 2003 patazoita nhava patazoita tsimba itsoka ndachida kukangana asi masongozi panziyo dzandiri kuchiri kuziva dzandakaridza dzakaita mbiri pane vana handiro dambudziko mhopo pamusana vana tozeza baba vana nazvire rudo handina dzisidze dzandindaridza lead guitar ndo dzandakarekodha naye saka takarekodha maalbums ndofunga about 4 or 5. Then pane dzangu dzimbo dzandakazitowo pane pamba ndakazongomfichiwo pano nepapo. Kuda kuti pamakasvika kuThe Black Spirits yanga yakamira sei? Black Spirits kwangu na vana Kenny Neshamba pa percussion, Piki Kasamba pa back vocals, Mary Bell pa back vocals na Matai Mbarike pa back vocals, Bobby Mchikasira pa drums, Richard Matimba pa keyboards na yetuku pa vocals neni green ne acoustic guitar, then paina Never Mpofu pa bass, then Dipimit Kafar pa management do mamiranga kaita line up yacho. Then na Pilano yananda replace akazorika zvake later kunana 2005. Saka maipota mchingo chinjana. Yeah, pakarikava ndopata ndauridza lead guitar mairi. Zotokatirira pa album rina handiro dambudziko unonzwa kuti pane lead guitar mairi. Ndotoridza lead guitar mairi pa album iro. Aiwa. Zvinofadza. So murume uyu arrangement yake yempa music basa rake iwewe neexperience yako nemafambiro awakaita naye yanga yakamira sei? Pakugadzira nzuu dzake manje aibva kumba akagadzirira manje zvaizvo kuti aibva kumba aitori nemalead vocals akagadzira maback vocals akagadzira bass guitar aitobva akatoricreata musoro waizowedzero zvako drama aitobva akaricreata futi musoro drama aizowedzero twake changa singagoni kugadzira chete lead guitar nemakeyboards sai kuti iwo ridza rauri kudaiwo but unofanira kuridza uchitambira mustyle yake iye saka inini kulead guitar nekumakeyboard nearidza makeyboards nguva iyo kwangu naRichard Matimbo waingoridza zvauri kudaiwo but waicreata wega but zvichipindirana nemusic yake sando manyorera aita nzimbo dzake then zvimwe vaizobatsiranawo pakuarenja nepakuita semakubatsirana sebhendi rese. Zvimwe zvaungati wakadzidza mono kubva kuna superstar Oliver Mtukudzi ndezvipi? Oliver Mtukudzi chekutanga chandakatanga kudzidza kuzvininipisa murume wacho anga akazvininipisa zvisingaite nekuti by the time andakasvika ndopanga ari papeak ende anga achatozopika kuti kupfuura ipapo asi muchitaura naye maita kunge muri ngotaura nemunhu wamuri pasame level anga asiri munhu waanoda kutyiwa even kumaband members maitotaura muchitojoka muchitomutsvinyira iye wacho akasangana basa nazvo because angangori munhu aingofara saka munhu wese manje pabhendi aifila kunge bhendi nderake because way yataitritwa yacho wainazofila kuti kuno ndokubasa kuno kuibhendi rangu because wainazobatwa zvaizvo kuti wainazofila kuti panapa ndipangu saka pozouyo nyaya dzemari handii ndambotaura ndambonoridza uchechi kwainetsa nyaya dzemari kwatuku manje mari angasina kuomera kuti ndangoshanda kwegore chete ndatokwanisa kutenga imba kuWarren Park then even studio equipment ndatanga kutenga ndiri kwaMtukudzi kwachikoko ende angasina godo
maitoenda mese kumusic shop iye achitenga zvake zvekustudio kwake nichitenga zvangu bhozi pandakatanga kutenga studio iyi ndo panga chiri kutounganidzwa yake futi saka taitoenda tese tichitobatsirana notenga kuti chakati chitoningirina bhozi ukatarisa kune mamabhendi mazhinji ukatongozivikanwa kunzi une chauri kutenga chete naband leader itori hondo munotonetsana zvisingaiti but natuku zvangu zviri different maitoenda mese kushop kwacho motonotenga mese motobatsirana kutenga kuti even pay yangu chaiyo yekutanga chaiko zvakaitika ndezvekuti ndanzi ngouya chitongosikuona kuti toridza sei pastage then kuti tiuziva kuti toningirina toshanda sei tiri pastage zvekuti musi wacho handakanotomboridza but ndakatoshedzwa kunzi uyo utori pay yako aika bana ndinoridza kanzvanzi no kuya kwakaita wakasiya zvese zvawaita saka waigona kutonotsvaga mari samwe but wakauya kuno saka unofanira kutobhadhara sapay yacho yandakapiwa yacho yekutanga ndatoshaya ndandisanambobata mari yakadaro kuti ndakatoriwa neanoti saka ndoitei nemari bhozi yanga yakawanda noza yanga iri time yemabhera cheka akaita sunga nemazirikeni so riri zinjumba so ndati sando mari inotambira vanhu aya sandopanda kutanga kuita pfungwa dzokuti kana mari yacho yakawanda kudaika ndofanira kuita musoro saka ndofanira kutenga imba then kana ndapedza kutenga imba ndotsvaga something chinogadzira mari chekuti basa rikapera ndokwanisa kupfuurira mberi ndichishanda ndakazvimirira ndega ende ndo zvandakabva ndangoita namanje studio yacho ndiyo yandichingori nayo aiwa zvinofadza chose kuratidza kuti munhu kana uchibata basa rako iwe uri munhu ane chinangwa so nokudaro iwewe uchifananidza panguva yacho iyoyo naiko zvino izvi vamwe vari mumagitare vari mumusic industry imomo uri kuona iwewe zviri kunyatsokuringana here magitare zvawakagara ane mastages kuti vamwe vanonge vachiri kutanga mazita avo asati asimuka bhosi chinobhadhara kumagitare izita ona saka mazita anenge achiri madiki vamwe vanonge vasati havana experience kuti mazita avo anganatsokure sei saka mazita chiri madiki mari inenge iri shomawo saka zvinei zvine mastages but manje kune vacho vari kuitawo mari manje vasvika vatingati havana tuko mazuva I think chimwe chiri kunetsa nyaya yekuti pakubhadhara napa bhozi sekutaura ndaita kuti tuko pakubhadhara aibhadhara kuti iwo kana wanga uine musoro ofcourse wanga usingazotambire the same amount nabhosi hazvi hapuna kambani yakadaro asi yacho yataitambira yacho isusu kuvashandi yaikwana zvokuti kana waikwanisa kutotenga imba mazuva iwayo wotokwanisa kutotenga mota utakwanisa kuinvesta kana mustudio fana zvandakaita izvi but mabhendi ariko mazuva ano wangodzokera pachizimbabwe chaicho kuti bhendi leader ndianodya ari 1 vanhu vaive kuti akatambira 20,000 anogona kutora 19,000 chaivo bhendi rese musara muchigovana ka 1,000 kasara kaundi anogona kutora 19,500 mugosara muchigovana kanhengiri tumafufu so kureva kuti kana une peace of mind wapuwa mari yako yakakwana newewe pabasa rako unoisa effort yese bhosi ndopauri kudya zvi nokuti even maideas chavo chavo pane umwe bhendi handikachada kutaura nezita zvangu munhu ndiri muno muzimbabwe muno aibhadhara vanhu zvakanaka ende ukatarisa maridzirwo aiitwa pamaalbums ake ese paaibhadhara vanhu zvakanaka so waenda zinoona kuti munhu wese ari kuisa effort bhozi hakuna bhendi rinosimbiswa nemaideas abhendi leader chete hakuna bhozi mubhendi mo mune mitori nevanhu vane masimba akasiyana mwe anenge ane simba rekuarenja mwe ane simba rekugadzira chakati mwe ane simba rekukorekta mavhocals mwe ane simba saka mese munoisa musoro pamwe chete saka kana uchiziva ndiri kudya pana ndo pandiri kudya unonatsozadza best saka paakatanga pane paangochinja sobva atanga kusanatsobhadhara vanhu zvakanaka album rekutanga raakarekodha ranga riri marara album riri why bhozi vanhu vanga vasaisa maideas avo maingoti orit iwe ndori kudya wega saka chiisa ako wega ake ega manje angasisabudi ona so ndo nonga ushamusa sei album iri sikunakidza vanotanga kutaura kuti apera sinoti kuti apera vanhu vanga vachiisa maideas avo vamisa maideas avo saka dzimwe nguva pamune makuti munhu apera vanhu vaisimbomufidha nemaideas aya vanenge vasunga maideas avo bhozi vanoti tingofidha munhu 1 ende maideas emunhu 1 haasimbise damba refu panotoda maideas evamwe vari kushanda navo itself from the producer kana maband members saka muno manje maband leaders mazhinji anepfungwa dzekuti as long as ini ndiripo ini ndini band anofunga kuti iye ndiane zvese saka ipapo ndo panorasika vanhu manje bcause pane chinhu chinonzi combination munhu wese anofanira kucontributawo saka kana munhu wese achicontributa music inosimba but kangoita maideas ako uri 1 zvinofa so kureva kuti hakuna band leader anozviti ndine yese nawe yekukara inokwanisa kudzikisa basa inotouraya basa nyaya yekukara inouraya basa bcause munhu kana asiri kufara aise maideas
bozi ukatasa kana yatikutare kuti kwatuku mabhesi yaigona kuva nebhesi kuti ndoda tiri daivo kwa basics acho, then base player manje uchitanga kuwedzera uti kwake, manje achiwedzera uti kwake uzonzwa bhesi rakutona bhozi uri kufara bhozi uri kufara drama akuwedzera uti kwake. ini kugitara angasina kana malines aindi pandaicreata ndega vanhu ndocreata malines anozofila kuti aindi anatsofambisa song utoona vanhu vautonakirwa nemalines aya kumashows chibhozi ndiri kufara ndiri kudya, but manje kana uchingodya uri one pesa ndangoti uri chiti paiwewo ende iwo manje unogumirwawo, saka ndokufaunata music. malessons zvidzidzo kunyanya kumagitare ikoko vari mumagitare nevari kutungamirira zvikwate vavo zvidzidzo kubva kuna Mono Mukundu. ndofunga mawanawo zvamawanawo apa kuti basa ringe richienderera mberi richisumukira. ndodonzo remaprograms aya tingoti tingonzwa tichida kuti tichidzidzawo zvakare tichiwanawo zvekuti basa redu ringe richisumukira, musambo wedu mumanzi wedu unge uchisumukira muno munyika yeZimbabwe. usangourayiwa nezvinhu zvisina basa, usangourayiwa neumbimbi ndoga, usaurayiwe neuselfish. handitika ngative tinogwerana zvakaenzana. munhu paanobva kumba kwavo achiti ari kuenda kunodza magitare ati ndiri kuenda kubasa, atosiyaoneka mudzimai kuti ndiri kuenda kubasa. so nokudaro chiitai mimi kuti vasara kumba vaenaivoka vazofara munhu paanenge adzoka. ndo zvinoita kuti midzimu yedu tese tinge tichifara zvinhu zvichitendera mune zvakanaka, right? kana taflopa kwekwe ngazvioneko tese taflopa, kwete kuti pen leader ukaita mari wakurova pasi hauchaoneke, wakutomira kuti vanhu vakutsvage zvakaipa izvozviya zvinouraya basa. manzwa paMono achizitsanangura, right? your first international show zvazvakamira sei? takatanga kuenda kuSouth Africa pane unonzi kuSun City kwangu ine show yatairidza naHugh Masekela nemafikizolo ndo payanga ichangotanga ichiri kupisa, saka yanga tori first time yangu kwira ndege nchitovhundukawo ndege but nyingonyebera kudzikama kuti ungoonekera unge munhu anaka experience asi kuvhunduka kuri hana ichirowa kuti ndidero ende ni gitare ero rakundikwidza ndege apo uchivhunduka panenge ichimbosheka mudenga paipa. but asvika kuSouth Africa kwacho ndoona unoziva mazita akaita sana Hugh Masekela mazita mahomba kaekuti ngorinzoso rinovhundutsa kana ngoziva ndiri musame room naye, so zvaivhundutsa titoona titori musame room nana Hugh Masekela, vana Jimmy Zhuzhu, vana Mafikizolo vacho. saka chakazondishamisa mai ndichoti vanhu vacho vataityika vacho vana Mafikizolo, vana chichi matyiro avaita Oliver Mtukudzi vaimborespecta zvezvekuti kuSouth Africa Oliver Mtukudzi kurespectwa kwaitirwa muno kutori kushoma pane kurespectwa kwakaita kunze kwenyika. South Africa ane matours, ane mashows aipinzwa muvenue nepolice escort kutoya akatogadwa ngepresident South Africa. ndandisingazvizivi saka ndaitoshamisa kuti aiki ino vana Mafikizolo tichitoti mabhendi anotyisa vana Hugh Masekela ichichichi toona vapana ndi varitomhanya varitodawo maselfi natuku, varitoya vachisingopfugama vachisikotykora muzura kuna tuku. ndatoshamisika kuti andasingazivi kuti ndo respect yaanopiwa. sabva taridza ipapapo, then tichibva ipapo bva tazoenda kuUK, bva tanoridza kuUK mashows akati tichibva ipapo bva tazoenda kuAmerica. it was my first time kusvikawo kuStates. kuUK makaenda gore ripi? 2003 wenangu ndichingopinda bhozi pandakapinda mubhendi vangu vatone matours anga katolainwa kare angatolainwa dhara. saka kuUK same gore ndofunga takaenda about ka5 tichidzoka. kuSouth Africa taenda every weekend. maita sei mashows? let's say maenda kana kuUK maita sei arrangement yemashows acho zvinenge zvakaita sei pamunenge muchinoridza mashows acho and then audience yacho attendance zvinenge zvakamira sei? pakuronga pana nonzi mapromoters. zvinoitika pamapromoters manje mapromoters mabusinessmen anoronga show obhuka mahotels ekuti bhendi risikogara, then iye promoter naband manager vobvumirana pamari kuti bhendi roda kubhadharwa mari. lekse tongotora seexample toti kana bhendi ratoda kubhadharwa 1000 pounds, bhendi rinogona kutanga rapiwa deposit ichiri kunoku mopiwa $500 kuti muzoti zvese zvakarongeka masaindirana pasi, then moenda kuUK kwacho ndivanobhadhara ndege nematikets endege, ndivanobhadhara pamunogara futi. muchisvika vanofanira kupai futi nepocket money inonzi per diem pachirungu. pocket money hamufanira kushupika mari yekutenga madrinks nechi munotoswepiwa muchitosvika paairport musikoitambidzwa. ndaremember nguva yanga iri 20 pounds pamunhu vanopiwa pazuva. saka kana muri kugara 5 days waibva wapiwa here 100 pounds $20 pazuva. then musvika musikoendeswa kumahotel rooms, then zvese zvinenge zvakabhadharwa napromota. saka paanozoita show yake manje vanhu vakawanya nyange pakazoitwa mazimari akaita seyaya promota manje nyange ikapfurikidza akapfuma akaita sei hazvinei nemimi yenyu matoita sei
matobhadhara makabvumirana 1000 nyangwe pakaita flop but pakazoita flop manje iye futi ndeyanyura futi ini mamubatsire kana ita flop anogona kunyura. Kune mapromota vamwe vakatengesa dzimba, vamwe vakatengesa mota, vamwe vakatofa neshoko muno muzimbabwe ningirini pane vandinoziva vaviri vakatoningirira mumwe akaunza econ paipa ningirini pakaitika zilosi riserious akatoshaya neningiriri nestroke. Mwainzi Beauty James akaronga gigi rake futi paifanwa kuya Lundi pazvanetsa Lundi parambidzwa kupinda muzimbabwe akaita stroke akaita stress akatoshaya. Saka zvinhu zvinotoitika saka ibasa reriski. Saka chinoona kuti mapromota kana achitsvaga vanhu vanotsvaga vanhu vane mazita kudhara. Ndonzwa vamwe vaitaura kuti mapromota ariko ndeyefake vanongoda vanhu vane mazita. Ndizvo zvavo zvinofanira kutoita ibusiness ka because promota haasi sponsor. Ona sponsor na promoter wakasiyana. Sponsor ari kuda ngokubatsira. Ndofunga inini ndo dambudziko ratinaro pakati atizive difference ya promoter na sponsor. Ndotonzwa mwakazotaura kuti gender equality sponsor haasi gender activist. Aruda kutotsvaga mari yake. Saka imwe vakadzonga sasunga dzisimbe kuti mazita enyu asimuke hakushedze. Isu ndi kuti akavenga vakadzi adato kushandisa hayi kuti aite mari moitewo mari. Ona bosi pese paishedzwa na Brenda Fassie, paishedzwa na Stella Chiweshe, even paishedzwa na Beyonce hashedzwa unoti mukadzi kunzi paposa pangowanda varume chete ngarimwesewo mukadzi zvibalance itiite gender equality. Aiwa ashedzwa bosi ane zita ari kutoshedza vanhu. Saka iwo itawo matricks ekuti zita rako riite risimuke kwete kuti hanzi promoter arongoisa varume chete igadzira zita rako. Datsawo mashows kuti ndokuronga unoitwa mashows kuti aningiri afambe. Mapromota ndoanoronga mashows oshedza maartist vobvumirana pamari vobhadharana. Akaita profit ndeyake, akaita loss ndeyake. Saka yatingati is the best show yakakusparka yoyo yamakaita ndeipi? Inini yakanatsondinakidza ndisingakanganwa ndeye kuamerica kucalifornia takaridza pashow yainzi Reggae on the River. Ukaenda payoutube pane yemelodi yatukuso ndopatakairidza ipapapo. Show yanga iri yerege isusu tisiteke ndisingaridze rege. Saka takatoskomira naJoseph Hill weculture ndisingazoti ndiye. Because natuku kamairidza nemunhu wese zvaivuti nemamazita anotyisa ataingoverenga manewspaper tingona paTV tairidza navo vese. Saka ndakatomira naJoseph Hill varangomhirisano ndikangotova amene umwe munhu amene vamwe dread vangopfeka suti yavo chichi vakachena because vanga vakachena. Then time tapedza kuridza isusu iyo culture ndo yaipinda after isusu. Vanati agerimbomira mucrowd zambozi pairohamba nje zvakasimba. Vanati pana mbarunyezo rohamba nje gerimbomira ndikatengwere musoro. Saka vakuridza so mbananzwa music irunatsobuda fanazomboza ibhendi ripiri panzidononzi culture saka rakatomira naJoseph Hill. Saka apedza kuridza manje kuti chitaura naye manje vanhu vese manje vanoda kutaura naye vamuziva mavanga vamuziva saka ndatopotsa opportunity yekutorwa mapicture naJoseph Hill. Saka iyo ndo one gig rakanakidza zvisingaiti. Ipapo tangoona group rakaratidza before isusu nesu naJoseph Hill but still ndo one show yandisingakanwa because ndakafara sere kushare stage naJoseph Hill ndokumona one on one padhuze. Pane here show yaungati but mudhara pane show yakati mudhara iye pachake mudhara Oliver Mtukudzi iyi akaperforma ende akanakirwa iyoyo futi haposi papa akaperforma the good thing is kuti iripo pane kamukarekodhi ngati nayo so haunazonzwa kuti show iyi pakaperforma. Ende ndedzipi nziyo dzimwe dzaungati papo dzinenge dzakasimudzawo marasta? Pane yemelodi ukatarisa payoutube papa vanhu vakatamba iyo crowd yacho zvaiva vanga vasiri vanga vatori varungu vanofarira rege vangurunga vane festival yavo yavanoita so nitotoka pakati pesango aizve panonzwa pisiti musango memutori musango zvoda vanhu vanongaita unogeza urwizi chaiko nemungori musango then kungoiswa pa system votsvaga mari dzavo tanga vachedza vanhu from Jamaica because varungu vanoda rege. Saka ipapo tangopfekerwa unoziva management yaDebbie anga aggressive ka maikwana nepamusingakwane ipapo it was a reggae festival but akakwana majazz festival mamwe eblues chero inongoridzwa blues chete taikwana chete because Debbie anga ri aggressive. Saka ndo ningirini ndo show yatikaridza ipapapo. Saka imwe song yakapengesa vanhu kuti pane nzoro wangu mamutaura because inekaurege mukati vakapenga nayo vakapenga nayo. Saka yemelodi narowa mungoma mutaura ndo dzakanatsoshupa
paningiri zoti takapedza narova ngoma mutaura patapedza vanhu vakaita noise vakati aiwa ndavadzoke patadzoka futi hanzi ndokakapepesa ndokakafarirwa kujamaica kuamerica ukaomana hey parege festival right maibhadharwa sei wangoenda masystems akangwara because aimanager ndidebi so debi management yake was very good saka taizobhadharwa kamwe chete tatopedza tour yese but zvavaita manje waikwanisa kupiwa maadvance musani maenda maitogara meeting mauzonzi tokuenda kuamerica for 6 weeks because matour yekuamerica toenda for 6 weeks mauzonzi mari yamuchatambira mari yakati ende yanga iri mari yakanaka but kana uchida maadvance waikwanisa kutora advance lese taenda kucalifornia then woenda kushop wona tunhu waroda kutenga waikwanisa kuenda na manager kuti manager ndikubura advance kana $200 pane zvandoda kutenga saipapo ndatona vanhu vazhinji mubhendi vaipedzera kutopedza mari usingaiti zoti pauzotambira munhu aizotambira chenji yashoma shoma niyangotora kuti maadvance padi ndiwo mari andazoshandisa kutenga equipment ndaimira kutenga tunhu twese tose tusina basa ndozongoti takuda kutodzoka ndopiwa yangu advance kana ndongopiwa pay yangu yese ndonotenga equipment toatadzoka vamwe vaingorovawo mabhiazi nemucheno pane vamwe havaidawo mucheno kuti aibva kumba kunovaine kasecho pakudzoka ine mamonaki matatu akazara hembe but iwe waizadza nesimbi dzebasa ya ini manje hembe ndaitoita shoma bhozi weight manje ndege kunonesa nyaya dzeweight saka kazhinji kacho ndaito like mazuva ano anda kutenga zvokuda unatsotenga kuti studio ichikwana manje ndaibva kuno ndingori nematrausi mairi rekupfeka pastage nerikupfeka off stage saka nhasi mune mari dzakaundi kuchicago mangwana munoridza unyuya kanoziva kuti ungapfeka same trousi ndiyani apana saka ndaingopfeka 1 trousi iroro pastage Oliver Mtukudzi padiscipline kuband anga ari munhu akaita sei Oliver Mtukudzi chaida aikoshesa hunhu sterect saka as long as uine hunhu hwako uchirespekta munhu wese muchirespekta pachenyu chaipo mubhendi angasingadidai kuti munongotadza even pachenyu mutadza kurespektana aifanira zoti pachenyu mega murespektana iyemo murespektawo mafans enyu futi because ndokuri kubva mari but in terms of kuita strict anga ari munhu angasiri strict zviya zvokuti because ndakanzoti pane maartist muno muzimbabwe kuti mukaenda navo kunze kwenyika mapassport anozgotorwa hamubvumi zokufamba-famba hamubvumi zomhorisana nemafanzi hamubvumi zokuita sei muno hamaita kunge mutori mujeri natuku kwangu sinodaro manje natuku waikwanisa kutaura nemunhu waanoda kutaura naye waikwanisa kana kutombo muri kuuk waikwanisa kana kutombobuda out of london utomboenda mbonoona dzimwe hama as long as uchibata nguva dzebasa uchibata time yesound check time yekuita basa uchibata nguva yako yebasa angasina basa nazvo sanga ingoda chedu kuti uchengetedze time dzebasa but paustrict angasina jealous nemunhu angasina ustrict usina basa tingati akambokupawo here mukana wekuti umboitawo yako project kana umboitawo music yako uri under Black Spirits iko no pandakatanga kutenga studio equipment ndakazomboita rangu damba refu rengu rekutanga ndichishandisa studio equipment rainzi Point Famous ndakatorerekodha but nditi album rako rakanaka handi patiri kuenda kuamerica handi uya nemacopies unotengeswa panenge pachitengeswa rangu saka ndatoenda naro ndikatodzoka nditone pocket money zvino because paitengeswa ake kumashows rangu raitotengeswa ritori paside raitengeswa mari anenge angari ma$20 per cd buzo kumusic vanotenga manje zvasiyana nekunoku nokuti $20 tikataza $20 imari yekunoku itori mari zvinhu but ikoko kuamerica vanokoshesa zvemakitari zvisingaite zvokuti mabhendi paanotoenda kunze kwenyika vanotomeka mari more nekutengesa macds kupfuura anything because hakuna zvekupirata zvezvo munhu anenge ada unatsotenga original womuisira signature unatsoenda kumba inazofara ndatenga original cd rine signature yeartist kureva kuti they respect vanorespekta artist singaiti vanorespekta artist zvasiyana nekuno kuamerica wakamira murodhi uchitengesa hapana anotenga uchitenga zvekupirata hapana anotenga vanorespekta art vanoda kutenga original cd especially kazosainwa naartist wacho anatsofila kuti ndakabata gold anotoprefer kana utoriputira utorisa somewhere so achiona kuti ndine cd ravo mari randakatenga ini ndinotone signature yavo mari wacho chaichai nditori nayo anofila kukosha kwazvo but kunoku haipamutoka tiine dambudziko manje wakambofichawo here kana pane any song yaOliver Mtukudzi
checho kuti newe mavhokals ako aripo ipapo mavhokals handina zvonga hapesi ndaingoridza gitari chete asi iye ndakazofeature pane dzangu manje pane yangu yandakaita 2012 ndakaita album rekungobigawo mukadzi wangu rainzi tunziwe for jini saka iye akauya basi koimba one song neni ipapo ndopatakangoficha naipapo nokuti zvakaitika ini band ndakashanda from 2003 to 2007 but tabuda muband takaramba tiri mafriends nawo uri pamtukuzi takaramba tine ukama tichitoshanya kupakare paiye achitoshanya kuno botsi panavo kudhuze nekuairport saka aingoti akabva kuairport opfuura nekustudio tombotaura nyaya chichichichi saka even mashows pane mamwe mashows aita like mabirthdays ake aindishedza kuya kusuridza like pane one yakashedza vana Dorothy Masuka vana Yuma Sekela nana Ringo atondishedza kuti ndoskuridza navo not even ndabuda mubhendi tangoranga mubatine ukama amanzwa paka mono mkundu achingunoripe ndakazomubvunzawo inini nenhau dze mabhebi kumabhendi ka vaitoenda kunze kwenyika toiti kwa magitara manjira magitara anotanga nemushonga kuhanye dzevakadzi kuchirungu pane zita ravanoshandisa ravanoti magroupies pane vanonzi magroupies itype yevakadzi vanowanikwa pasi pose ino vanhu vaya vanonamata mamusicians musician ukangoita kambiri even nyange usina mari yawaita inoshamisa ungangonzi ndinhingi uyu chete magroupies vayaka anongonzwa kuda kudanana newe notuti arida mari yako etimes iye ndiyatori nemari anotokusponsor akutokuchengeta charingoda chete ndecheti uyu akabata gitaro iyi ndewangu ende hadzifambi vanhu vazhinji vanofunga pamwe dzini dziri fambi dzemba anenge atori munhu andone basa pamwe atori manager kubasa kwake but anongofila kuti ari kufanira kudanana namusician saka vanowanikwa pasi pose samaitota sanhu akaita sana Tuku ayo nembiri yake yamanjika Tuku vaimuda zvisingaite mazimai ende mukadzi wacho akatombotaura kuti mazuva ekutanga zvaitombondinetsa zvichitondirwadza strike but ndakapedza ndazongojaira but zvaitombondirwadza nokuti pana kuri kunana South Africa anouya usikobvisa bracha roti ndinyoro autograph uzikuona manisira avaita isusu maband members what more iye but iye munhu weya kuti ini akandibudira pachena akataura kuti ndakambotamba kare asi nekufamba kwenguva ndazonoti izvi kai zvinogona kundidhiritsa pachinja mupaka saka munhu angasingavanzi zvake bcause vamwe vanoda kuvanza kuti ini ndakachena chiyataura no ini kutamba ndakambotamba but ndazozvinoti zvingaita zvingandidhiritsa saka mazuva ekupedzisira kufamba takafamba tisa pana neintaiwirana sei taitotaura straight taitaura nyaya straight but angadzikama angangokonzera nemarriage yake ndofunga zvaingooneka kuti pese vaenda kumafunctions aingofamba nemukadzi wake aingofamba nadhisi chichi saka koko kaangadzikinurwa kai kana kuti zvava zvakuenderanawo neage pamwe zvava zvakuenderana neage but kuna vamwe futi vanosvika mazera yavo still vachingotamba still saka muzimbabwe muno mutingati here tine mamusicians vamwe vari kuaffectwa nemagroupies aiwa hapana kwazvisiri whether ndeve gospel whether ndeve chichi muno muzimbabwe chete vakangwara pakuti havazonyanyi bude pachene stereke zvekuti vanobva kumhanyira ubva scream obva vanhikirina vanozviita chiwanda zvezve anogona kutsvaga nhamba yako chinyarariro waiwana utanga kubata kuinbox kumawhatsapp zvoti ukatora foni dzemamusicians unoonerera zvakawanda munhu wamwe anotumira mapicha vasina kupfeka wamwe anoita sese mwe anokudza kuti mukomana ndinaye bha ndiri kukuda mumwe murume ndinaye bha ndiri kukudawo kana kahwani chete kana zvezvekuti it's so difficult fana kana uri munhu wechirume hakuna muedzi unonetsa kuignore semuedzi wemadzimai ende mamusicians ndo miedzi inogara yakavasona zvekuti bcause vanouya madzimai ende vashoma vanokwanisa kuresist tingatisi pane here vamwe anotozodzimana pakudzikira pabasa rake nekuda kwaizvozvo zvinodzikisa straight noti zviri pachirungu vanoshandisa kwedhi kuti counterproductive ende zvemadzimai kazviwanza zviri very counterproductive ndokatasa pasi rose zvakadhiritsa mamusicians akawandisa pasi pose nekuti time yako inonga wakoncentrata naikoko dzimwe nguva ende pakazotanga kubuda mascandal like pane kuamerica kundo nemaartist akawanda akazofa asina mari dzakuenda kunana maintenance kunanechi ende mwana ngaida kuti angoita pana kana uine mari aita mari utanga kukama nyaya dzemaintenance ndimuno mutono nemwe artist vaninoziva mukuru aitopisa vatanga kudana nerimwe bhebi rakabva ramufurira kuti usabhadhara vanhu mari dzakanaka music ikatanga kudzikira zvatachataura zvekuti maband members angasafari nemari yangu kutambiswa ende
zvinhu zvake pazvakadzika hazvina kuzombosimuka unatsodzokera pazvanhu zviri saka zvinhu zvekuti zvinonakidza zvinonetsa kuresista but chinotapera chese chine manyoka ona saka you need to be careful shuga yedu kuwanzo toda kuisa zviri moderate saka ndo panofira mamisens mazhinji papo ende nyaya dzezvirwere futi tose tozanyaya yebundu boys kuti bhendi rese rakasvika pakuparara imi vanhu vandakatanga navo ine magitare vese hakusina kana mumwe chete achiri kurarama nangosana ndiri one nenyaya idzodzo saka zvinhu zvaya zvekuti zvinoda kungwarirwa pada kuita careful manzwa paka mukoma mono mkundu right mazuva ekupedzisira mukoma mono ndizvipiwo zvamakanzwawo kana kuona pekutanga pakambofamba rume yekunzi arwara ashaya chichichichichi then vandatomufonera ndikatojoina rako ndaratunzwa kuti mafa kuenda muda kufa kangani kwemimi chichichichi titojoka naye then time pazvambodzisii then paakazorwara kuita serious manje akangonyarara haanambobvira acommunicate nani sai ndangomufonera ndikati kondunzwa kuti muri kurwara akataura manyusipepa anozowedzera sereke ndambe ndisinganzwi mushe zvangu kati hai nezvindapo then patambotsvaka nguva tisina kuonana then ndopandakatozonzwa kuti munhu atoshaya zvakakubata sei mono at first ndambofunga kuti kunyepa because anga pambonyebiwa ndofunga more than 10 times achingonzi afa yasina kufa saka patakazonatsobata shoti afa zvisho ya zvakabatikana munhu wese akamboshokwa akambobatikana zvakatirwadza munhu wese akarwadziwa nokuti madhezi akazoshaya chiti atakuwirirana zvekuti kama wedu wangu anatsosimba saka anga iri shoku anga ari marwadzo zvokuti zvakatora nguva kuti tinatsoaccepta kuti shuwa munhu atoshaya right regai nzwi panapa kubva kuna tete bybeat hanzvadzi yamutukudzi sekuziva kwangu wamutukudzi vanorwara kwenguva refu saka tikamboti kutanga kuzviona kuti semunhu akangorwara unenge uchingotiwa munhu ari kurwara saka havana kurwara kwenguva refu yekuti tingati vakaita murwere wemakore ayo kurwara kunongoita vanhu vese vanhu vanorwara neshuga nebp zvakangofanana munhu wese anacho zvirwere izvo zvitingorarama nazvo saka havana kurwara zvekurara kwakungoenda kuchipatara kungonzwa kuti nguva diki diki munhu akusisina kushayika vakashayikira kuchipatara ikwandikumba sekutaurwa kwazvinoitwa vanonzi vashayikirwa kuchipatara handiti mapepa ese akataurwa kuti kuchipatara vanga vari kuavhenisi ndokwavakashayikira semhuri shoko iro rauya rakakubatai sei mainyatsokuzwa kuti ndowangu uri musimboti kazhinji kana shoko rauya rakadaro hari kuitiri zvakanaka semhuri harina kutiitirawo zvakanaka kana rauya shoko rakafanana iroro kunyange harinouya musina kuritarisira saka rigamuchiriki ndizvozvo kosi vanhu munomutasira kuti munhu kana aenda kuchipatara anofanira kudzoka oenda kunoona rubatsiro kwozouya shoko ramune musina kutarisira zvinovhundutsa mashoko enyu amungade kusiyira kumhuri yezimbabwe nevamwe vari kunze kwenyika vanotsigira nekuteera mimhanzi yaOliver Mutukudzi ndani mashoko andiri kuda kusiyira kune ruzhinji ndeyekuti izvo vaMutukudzi kana takateerera mukati menyika ineyi mashoko avakataura kuvanhu venyika dzese avakatsiura nevakadii achiri kungowanika mukati menzvimbo dzese saka dai taizongoramba tiri kuachengetedza mamwe achaitsuura mamwe achaita kuti upenyu hwevanhu huendeke upenyu hwemhuri dzevamwe huendeke upenyu hwenyika dzese huendeke saka dai taizoramba tiri kungoateerera mashoko avaitaura iwayo zvigotiitirawo zvakanaka kuti titoziva kuti gamba rakaenda rakasiya ragadzirisawo upenyu hwevazhinji
ndo mashoko atapiwa yoka natete by beat mashoko ekusimbisa hana dzedi sisu vasara vapenyu tiri kunzwa ka manzi yaivoka mushakabvu nzou usamanyanga mtukudzi varere pakasimbwi kumadziwa kuka tinopa kutenda zvikuru masura iko seko general shereni pachitungidza papanza iwaka ndakachibata ka chimuti topa kutenda ka zvikuru amadotire nguwa ndodzoka dzodyana ndakazobvunza mukoma mono ndikati mukoma mono gamba remhanzi moti kudii chirongwa chicho pane chinoifanga ndonga ndo chirongwa chinoteererwa kupfuura zvirongwa zvese nekuti pane pandakamboposta picture yako nezuro takamira tese panenge vanhu vese vaingotaura ipapo ngoti munhu wakamira naye ndiye munhu anatsaziva history dzemunhu ndiye munhu akazodai anotoshandisa mari yake kuti anoita manhoroondo idzodzo kuti ase zoti zvinyi zvendasingatomboziziva chirongwa icho ndasina mbobvana nacho chiteerera kazoti chirongwa icho I think zvirongwa zvinotodiwa muno muZimbabwe because tikatarisa muno muZimbabwe tine dambudziko rekusakoshesa nhoroondo dzemaartists kuti ukatarisa inu hatina kana madocumentary ana Safiro Madzakatire, hatina documentary aJames Chimombe, hatina documentary ana John Chibadura. Inhoroondo dzinotofa idzodzo dzinotofa zvokuti a few years tatifambeka nhoroondo dziya dzichapesa pakudzima zvokuti zvamuri kutoita izvezvo zvekufamba muchinotora nhoroondo nekunhingirinaka zvinhu zvakatokosha zvisingati zvoti I wish dai mamuri kunadzo zvichengetedza futi paine way yekuzvistowa nadzo zviarchiva kuti ichi nhoroondo yamaita isangoperere paredhiyo yobva itoenda yakadaro zvonatsochengetwa samwe zvonatsoarchivwa zvoti dai zvaita pana naYouTube mazano zvava very easy kuchengeta zvinhu paonline zvoiswa pana naYouTube zvokuti hazvibvi zvine zvingoripo 100 years from now munhu anenge achingonogooglawo otoona zviripo chinhu chakakosha sitari noti nhoroondo zhinji dzedu dzemuno muZimbabwe isaza dziri kufa kana dziri kuita distorted chikuti hadziite distorted nyaya yekuti panotozouya vanhu vanobva kunze kwenyika vasingazive nezvedu zvemunomu obva vasikotanga kunyora nenzira yavo totozonata kunzi hatisinhingi akazoita so zvinhu zvedu zvava zvachinjwa nhoroondo dzedu dzapidigurwa saka zvinhu zvakadaro zvakaitwa nevanhu vemunomu kam zvinhu zvakatokosha sere zvokuti I think kuti dai program yatanatsowana sponsorship ka yatoita even nevidhio isangoperera paaudio chete zvoiswa online wana zvogara zviri because online zvinhu zvinochengeteka more than zvikangobuda pamhepo zvingogumira ipapo. aiwa regai nditi kupa kutenda kuna mukoma mono mukundu nevamwe vese ana mudhara makwira miti vataura vabatsira vaimomuka muchirongwa chedu ichochika aiwa topa kutenda ka zvikunoti mwari wakuitire zvakanaka. Nevese vateereri ndisikangana zvakareka gamba remhanzi group aiwa tinokutenda mese nevese vanoteerera kachirongwa nevese vanoteerera nepenyeni FM inini hangu ka enda musango ndakunotungira musoro wangu usina nyanga pasi chakusiyai muna Felistas Madyengo inini hangu ndoti tata ngatisangane svondo rinoteera ndiri ka somuvhuro gamba remhanzi zvakare inge tine umwe muimbi atendangu tata
taura